Ndiwapa kwa mambo marangi. Alright. Mapurisa mambo marangi wewe mugari kuno. Mapurisa mambo marangi. Songa mchirewa pa kwa mambo marangi. Tichingori pamwe. Tindo batsirana hapana chakanyangaraba. Kungogara nakaona zewamwe. Zvacho izvi zvingondoda. Koma. Ngoda. Ngota tindo batsirana fanaka so. Pana chakanyangaraba. Manake. Ngotenda. Zvina unyangara. Marange bocha iyo. Mati unzira madiamonds eri mambo marange. Wakomana iyo. Alright ndine urombo. Ndinoamwa ndakanzwa hangu ndakurara wanga wakupindurana newakomana zvisiri zvo. Mungotaurirana zvakanaka vanhu vamwe. Zvamunondoona kudai. Kutozorora chaiko ndenge ndisinaba. Ndaifanira kunge ndakasvika kuno kuzuro kuma 8, 9, 10. Ndandatova negadziriro rekutosimuka ndakuti ndaarei. Zvakabvaonekwa honde uku. Hazvitaurikiba. Musha 1 wanga wanewana 6 wari kubudirwa 6. Wari kukhiya mudhara. Kupera kutsikwa kusvodokorwa pamuko apo. Tinonetsa tine isisu panyama tinoronga timetable yemafambiro edu handiti. But mhepo ikabuda timetable yedu isisu panyama inofa. Because kuti uiti mhanya taura zvakati bvata handidi. Yombonyararira hanya. Yoti taura bvati ndaneta. Ndambovharwa. Yombobva pane yoenda pane uyu zvotangazve. Saka muchada kubatanidza zvinhu zviri kuitwa navanhu 5. Kuumba kuita chinhu 1. Mopatsanwa kuti chimwe nechimwe mira pacho. Apa zvipoko maindiyo. Hazvina formula pazvimahoiho izvi. Ndosaka kukoti kana kuchirungu zvakashaya section. Ikadai kukudirecta yekuti nini ndiro kwachimusana hambai kuVicky Falls. Munopisa motikari makananga Vicky Falls. Kusvika Vicky Falls bvadhumira bvati good. Marwadziwa ndiko kurwadziwa kwandirunzwawo inini. Vatamira edu. Boy. Pengeni muone mwana ati gwindiri. Monyengerera zvizo kutaura kuti ndambokufambisa ika 5 chimina ndikudze ichokwadi. Ndiriwe pamhiri papa. Zvinhu zvanotora tusangana nazvo handiti. Saka ichakumbira kuregererwa ipapo. Ende matoita lucky mimi ndakutambirai. Ndatakambomira basa nekuda kwatomboita marufe vanhu vakakuwadzwa nerori yakagboka. Kutotanga kuti taakumhanya naro. Ndandoatenda uri kuya paumba wachiya kuya paumba wachiuya paumba. Mimi wacho matojambira vanhu as far. Ende nchatopinana nasekretary kuti sei watanga imimi. Bozi kutoona vanhu ari dzimwe foni ndatozodaira sei. Dzino vanhu vamirira 8 days ndashaya kuti ndidaire ndichiti chi. Apa tapromisa vamwe. Awamuka wachipemberi. Saka ndepe kuti pataona nguva nemukana ngatiushandise nai tichiziva kuti tatangirawo wamwe ndizvo ka. Ende zvimwe zvacho musapedze nguva muchitenderera pasingadi kutenderera. Ari kupera ndimi. Ari kupedzisa vamwe ndimi. Musafungidzira kuti mhepo yemasabhuku iri kubva iyo yakopedza muri. Warubatwa maoko ndimi. Ndounyeba. Sabhuku ndiye ruchema ndimi mune muruchema. Saka chinenge chinomboita kuti mupedzane chii. Gadzirisai chinhu ichocho. Ndararama nheru. Apiwa wopedza ndapiwa pano. Mimi wana simba. Dare renyiri ranga rufanira kunge riri kuitwa nomwe munhu. Mukadzi. Asi rachinjwa. Ine ndapiwa dare paine kufonerana kwakuri kuitwa. Zvakuita sekunge inini ndabvutira dare rechi reumwe munhu nai. Zvingape kuti tivhiringane isisu ana chiremba. Izvo zvisiri. Nai. Ndanitsvaga ichi basa. Ndizvo ka? Tinoda kubatsirana zvakango jeka. Saka wada kubatsirwa neni simudzai maoko to. Asaka pese muruda. Okay, kwa suruda basa mudzai maoko.
Saka wangorufuna mamurufuniri. All right. Kubatsirwa nekubatsirika kupona inyasha dzinobva kuna Mwari, kufemerwa zvakanaka zvinobva kumidzimu yenyu. Asi kana vari vaSimboti ndine urombo nemi nekuti giredha rewaSimboti riri kutinhira harisi kuda tsvina. Saka mungatomuke henyu mokwira mumuti moisa nhombo moisa nyimo mozora tumafuta modini muri kupedza nguva nekuti akatanga rudzi urwu ndiye akuchema pamusoro pezvakuitika mudzinza rewaSimboti. Hazvisi kunemi megaba. Marimwe zuro tatina wana pamberi apo tatina ana Tangweni ndizvo tichibva kuna ana Tangweni zuro marimwe zuro tatina ana Masamfu nasi mimi Maoyo hambai. Asi izwi rakataura kuti zvamakaita zvakakwana, handichadiba mabasa aya murudzi rwangu nemudzinza rangu nekuti upfumi ndinahwo zvese ndinazvo, asi ndakakuudzai zvisingadiwi nezvinodiwa mukati merudzi urwu, asi yemi madarikira zvese izvi mukaita sekuti rudzi rwarwenyu. Saka shamu yamuri kurohwa nayo ka ndeye muridzi wedzinza, haizi yanguwo ini, nyangwe imimi haizi yenyuwo. Asi yo kana uruziva kuti ndakakanganisa pangu, kana uchibvira upinda muforo pinda kuchiri kweru, kana wada kuita nyanya uchasangana negiredha rako. Kana iwe une simba kupfuura remuridzi werudzi, aiwa tichamboona. Asi nhubu dzese dzaiita nharo, wana mbabvu yamhonda, mwana mutukumira, wana nyambuya, wana wese wagiredhwa. Saka zviri kungofamba chete kuchinja kwemazita vadzoti uyu ndimautsa, uyu ndimukotsanjera, uyu ndichikafa, asi mese vaSimboti musadaro. Ndine dzimwe hondo dzandiri kusangana nadzo dzerudzi rwaSimboti dzevamwe vari kurara nevana kuita basa rekubvisa vana umhandara. Ndaidzibvunzwa mhosva idzodzo kuti dziri kubvepiko idzi murudzi rwedu. Dzinza renyu rinoda kupfuma, inga chipo chekupfuma tagara tinacho wani pasimborina kuromba. Pasina chii, kungoombera kuti mwana akuenda kubasa oenda. Izvi zvamakuita zvuti wanasikana wese 100 ndimunotanga kubvisa umhandara. WanaSimboti muri kuitei? Tiri kuendepi? Formula yemunotanga wamwe wakucheka vanhu, wamwe vari kuuraya vanhu, muri kuzvitora kupi? Ufumi wacho muda kudini? Muda kutanga yenyu nyika here? Hamusi mapurezidendi, hakusi kwenyu. Gutsikana kuti aiwa ako hakusi kwedu, handizvo? Ngatifambe zvinoenderanawo nepesi yedu. Tese tikada kuita utongi wenyika, anozotonga umwe ndiye. Gutsikana ndinotongwawo. Kana kubhuku kwako kuna sabhuku, paumba pako pana baba, pana sekuru, pana mbuya, handizvo? Hauti kuna tezvara, hauti ndiwe tezvara, ndiwe mupambo, ndiwe mbuya, ndiwe sekuru. Hazviboni. Nyangwe upi anoyera chaiye anotonotongwawo kwasekuru, ana sekuru wake, handizvo? Saka sari sisu takaisa mutemo iwo, tisu here takauisa. Kana imimi wacho muri panapa ndimi here makauisa. Muri maroja, ini ndiri roja, imimi wo muri chii? Tinongopfuura tichisiya iumba yatakavakirwa, ndizvo? Chako kugara mazuva ako akwana, rova pasi, siya imba iyo iripo, ari kuteera chidini? Saka aya mabasa akubhebha tsoka, mabasa akudya wana masikati aya ari kubhepi? Mungatakure 9 months kuti mwana anofa akagara? Wangani wafa wakagara kuna NaSimboti? Wangani ari kundodonha zeti kwau aenda kuchipatara dzoke? Wangani? Batanai tifambe hamudi? Hamutodiba, munotanga kuita kungaona rwavi green, red, purple, yellow, green, magia chinja. Kumana butsu muya bwana tsoka.
ende we hama ndimi notanga uda unyatsa kudambura kuti nyika ikuziwe. Wakadzi wati mimi wadiki dzoka kumashure. Pamberi ndoda wana baba wakuru nevakadzi wao namba 2 mumashure. Ndadzika wana 3 mumashure. Tore dzoka kumashure. Tore dzoka kumashure. Ndara. Okay. Mamururamba kamera ka. Nekuti munozwa kuti munoita zvakaipa. Kana musingadi kamera swatudzai musha. Swatudzai musha. Vananga varorwe mudye pfuma yenyu. Ha? Vana vari kudzidza hapana chiri kubuda. Madigiri ndekuturika musherufu arifambwa nemapete. Ndeupi musimbota ishaya basi. Kupapi. Taurai. Saka chii chamurita. Wakadiona tso. Penyorise. No, ine ndiri werudziro simbotofu. Saka muri wana baba. Ngandikutarisa ifana na baba na mkoma na nani. Iri basa iri handina kudawo ba inini. Handitozviziva barangu randakaendera kuchikoro ndiri electrician qualified class 5. Magetsi ndotsemura. But zvaramba nekuda kwemahoihoi aya. Ina handiyazivoba. Zvakabvawo zvaida kuenda kuna baba zvarekera pazvaya panini. Ndiri pamukaka. Ndipo padotanga hondo iyi nadini nalinza mirizvo ndiri pamukaka dzama nyamutsi. Vana baba wangu. Mudonitambudzisawo nehoihoi. Ndaitochemawo nemimi. Inditonererwawo mhosva dzenyu. Baba, sei muregera musha uri pararasa? Hamusi kuregera saka mauya kunongo. Mune wangani wadonha mumashuro musingafambi? Mune wangani wadzika pasi? Makuwa ndiri kuona yari kusvika kuma20 aya. Munda over wana waduku wangani why chimtei manheru ndichirara ndarara ndichirwisana na tateguru wachipopota zvakanyanya. Skanzi bvunza vanhu wavo kuti muko wavo unoti munhu anoigwa wazhinji wenyu wanoigwa wafuta wakutsutsa mvura ende munoiga munoni Friday hanzi mundiudzewo ndadedemurirwa manheru ndakarara ndichipiwa bhande kuti chii chinoita kuti nyangwe zvidii munhu anoenda kunoigwa Friday ende anoigwa munhu afuta azvimba adai akuda kupitika akuda kudai chii pindureka kuti handitoba ndizvo bambo chii ha koi mimi aiwa ndiri kubvunza zviri kuitika kumba. Ndaudzwa manheru muhope ndakarara handisati ndamumatare bandira kubvunza kuti kodhi iyi yabva kupi murudzi rwasimboti. Ndaudzwa manheru inonzi bvunza vana vako kuti chinoita kuti vazoige munhu Friday wese wari kufa wari kuendeswa muFriday zvinotoita kuti zviinde muFriday. Mukowi wabvepi chii chiri kuitika na vanhu vanoigwa wafuta wazvimba munhu wese aurutsa ropa mukanwa nomhino. Hanzi bvunzai vanhu ava kuti chii. Asi ndizvo here zviri kuitika kumba?
Saka muri kuona zviri normal. Zvakuitika ndizvo ere zvakaitika kuna ana baba wanyimi. Saka zvinorewe. Hamuoni kuti nyaya inenge iri pachena. Ndizvo ere zvakaitika kuna ana sekuru wenyu. Kwete. Ndizvo ere zvakaitika kuna ana baba wenyu wakazvara imimi ndimi wakuru muripo. Saka muone kuti anza inenge iri pamene. Hakuna anobata mimba yokura asina kurara nemurume. And azviite kuti mind yakasorara nemunhu mimba yobata kumwana. Handizvo. Ndotaura shona yakanaka. Arara nemunhu ndiye anobata mimba yake. Zvichienderana nemwedzi date and time. Rewa zvawaita zvinhu zvawo. Zvobuda anza yekuti mwana azvarwa. Saka kana imi muri kupupura kuti kuna ana baba kwakusina chiitiko ichi. Chazobvepi apa? Yatanga. Chabvepi? Mota yakagadzirwa ine 6 magiya, yenyu yane 14 magiya. Akazomodify ndiani kuti ite 14. Ndo pane nyaya. Tsoka. Topa mosha ere kuna ana baba. Kwa muri munotoona baba wenyu. Ndio tingape mosha kuti ndio wakanganisa dzidzi. Ai wapindura imega. Ndara msuda ira makanyara. Aiwa. Topa ere mosha wana baba wenyu kuti wana baba wenyu ndio. Nekuti dai zvazviri kuna ana baba wenyu. Zvingade zvakatanga kubvura wana baba wenyu. Handizvo. Saka imi muri kupupura mega kuti pana ana baba apo Dani. Chifomula ichatanga apa. Apa. Saka tsoka chabvepi. Ngatidairika kumtei. Makambogara pasi here muchimboonesana so kuti vanhu vaMwari we. Umbonawo senyu vanhu we. Makambogara pasi. Takambogara ngwapfura ino kutizitusa. Mabuda nere kuti. Makabuda nere kuti. Ramwe mukati medimo. Taura itinzi. Amusoni daira. Oh. Inda daira. Mukati medu mune. Ai. Imimi muri papi imimi. Imimi. Muri kupi imimi. Muri kuwana. Ayo pane mkuru ari kumashuro kanofanira kari kumberi kuno. Ayo. Koma uyaba apara. Tiri kuraina na baba. Konge muri dzoka mashure imimi. Kwasibona na baba. Ko imimi mako. Mukoma. Wana mndoa. Wana baba ndio 1 2 3 4. Sasa tuwatoe mashule mao. Yedzika. Yo yakunyo. Imimi muri wana. Ya, iwe yakwana. Ndio tamba ni maskani. Bainda kula. Ane table ine super charge. Ayo msaende kule ka. Muri una na baba. Chuvea. Chuvea disi. Wana baba muri wadi ere wasimbuli. Ibo simbuli Baba. Chiji kuitika muapwere. Nasi zuwa roti gadzirisane musha. Wana mtei. Naro. Mukaona ndataurira muridzi uyu kuti wari kuita naro. Wana tsoka kumba uku kunobuda chisiwo nekaba mudziwebwe. Wana matawa wakada kukwinimwina wana matawa wakarowa cross port order zvakashaya basa. Bere rakufemera apa. Kusvikira zvikabuda panyi. Mava. Wena waigocha wana goro wena waidini zvibuda panyi. Saka wana tsimboti chiri kwedu. Ako kwana tangwe nazvo uyu anga nato ari mupostori. Anga ane 8 to boys. 8. Anisitora zvetuka. 8. 4 wana baba. Wakadzi 4 netwana apa pane netwana. Mwangu tumotwa tune pamwiri. Ndizvo.
wana baba giya ramuka mumushairi rabvepi makaunza chiremba imimi akakutaurira kuti mukati menyumi anza aiwaka hatiri mamutoti dzefunde murupururudza newakadzenyu waivhizuka kuti mururu yekuti makachena chiimi murupedzisa dzinza mukati menyu mupi ndiraunzwaka ezvino zvikune wairaura todzika futi so wanawa makambowataurirawo here nanhasi muri kuvaudzawo here zvinodiwa nezvisingadiwi pamurudzi rwasimba muri kuvaudza here kugara nawo pasi so kwakuti wanangu ndakudaidzai uyai metse panapa muri kuenda kuna naSouth Africa muri kuenda Namibia muri kuenda kuti mutsazotoleba futa remugona musazotoleba mushonga wamusurudza kuti wabvepiba dzinza rino haribvumirwiba muri kuvaudza here wana wakati muri kundosiya ndakati vazhinji vacho kusangana kashoma kuti sangane tinge tigarisana asi vamwe vanenge vatinavo padhuze vanotsauriwa zvamuri kusangana pamanhamo nepapi muri kupotorawo here 5 minutes dzekudresa vanavo kuti vatazive kuti ichi chinodikana ichi hachidikani ngaazotadze ega mamuudza kuti hazvidiwi sei muri kuputira information inoponesa vana saka munoti wazodzwe nani ani muri kuona panotangira uroika aiwa ngatidaira nemushe muri kupaona here kuudza vana zvinodiwa nezvisingadiwi kungade mutete kungade kubhadharwa pane airtime apa pane juice card imimi wana baba wanyu vakakuudza imimi muchikura maiimbirwa every day in time midzimu yemusha chaiyo yaitotonga ichiguma musha ichiraira madzinza maitobatana kuti wana Matesha wana Thangwe na wana ani tiita chinhu wani ndonyepa but pamakatanga dzeubata-bata ndo pakatanga kudimbura tambo dzipi madimbura tambo dziya famba itione hapana yao jomchomi kurambwa newakadzi amurambwa wasimboti but wane vanhu vakunyengwa nezvidhoma ndo wao varume wao ko ndiri kunyepa ere mwakadzi wacho dai muri kubvisira pfuma 2 pairs zviri nani kakuti yenyu imimi wapenyu neyeboys paside zviri nani wakunda murubereka masiponono endai kuvarume hakugariki zvikanetsa uri kuvarume bva wakunyama rokopfinyira mburukwa kuti rwatsaka mwamuna kanotakurwa pamubhedha vakanzi ncho kuseri kodro ndiyo hosha iri kwasimboti iyoyo ngekuti zvimbwaimbwa zvenyu zvamune mabata zviya zvinoda kugara kwakunda ukamona ari mubhawa unoona ane mawanga unobva watakacheka nhingi akakwadzaa nhingi akadari 10 minutes ropa madziso anenge aroda kuriona saka mundotaona ruru saka zvomaona musha uri kudai so izvozvi kuti mufambe so wana wadiki ndo wakupushai izvozvi muri kutsvaga wapedza kunzi anditaurira manheru akuona kuti arusimudza musoro ndiani da kumuona kuti arusimudza musoro muda kudini kune arusimudza musoro muda kumuona sei nyimi maziso muna wani muda chimbondiudzai kuti muda kumuona sei aya maonera amujaira kuita vamwe ndiwa muda kumuitazve amuri kuita vamwe wasingaraendi kukliniki ba wanondodonha wakagara ndiwo muda kuita maonera muda kuita acho muda kumboona sei ndinoda kumbokubvunzai baba muda kumuona sei mwana ari kuti zvinhu zvinake musha muda kumuona sei zvandasangana nazvo manheru kuti da kumbomuona asi ndiani kana ari kuita izvezvi da kumuona muda kumuona sei indiri mwana wenyu handitengeki handina favor chandinacho rudo rwehama dzedu idzi kuti dziite zvakanaka
nyangwe maboy tsoka i1 ndinotonyara kana dzinza rangu richidai nemukunumbiro wati naro pasi rese murusvibidza musha hamunyari makaita sei munoigawanawo kukutu chii chiri kutema wanhu iwe musvipa iyo chinyi chakutema wanhu makambogara pasi here muchimbobvunzana mega mega kundonyepera kugara masangana pajira panapa munotokyanana pamuri ipapa munotoziwana kuti uyu ndibhiriyad uyu ndiyeyo uyu ndi kamuzubhanda uyu ndiyeyo uyu ipama ipapa patekureba ipapa yongotohlowe iyangotohlowe yongohlowe iyangohlowe chirumboita kuti mushanane chinyi kuti iwe uende pamba peungotunzwa hane unero arara panapa hapana kusara 5 cents here maimbo manyene wana kumasowe tione kuti hapana shaitika here runyepa mtini bambo runyepa usonyepa tsoka usonyepa batana kacha kuitiba chitoti mutadzobatana chinyi sekurari wani tinombowedza bambo ndeumwe sekuru ndeumwe chirikuita kuti murambe kubatana inyi taurai tinombowedza dai kutaura kuti dai tadai asi zvinoramira mumhepo soko unotsitsa kana kutsitsa dai tadai asi ndoni pane patinokona kugarisira tichigarisisa musha oimi mega mega wacho ndii munotadza kutowirira ndingamboti nekunzere isu tega mumusha imomo iyo tsoka iri kutaurwa nabhururi kwani tega tega totadza kutowirira napakuti tigarisise musha pakataurwa pacho pacho ngatigare tingogadzirise musha handisupasiwa tichiramba hatisupasiwa kasi ngatigadzirise tichiramba hatisupasiwa basa alright koiwe aitakuwa ndine pasitopazota ndambuta ndichimogara pasi chogarisa musha pane zviva zviitwa seizvi zvichikunesa kudai so koiwe pandakambozwa kuti mwana wadoko tsara musha taurisai baba musutenga voice ngamuri kumba munovhura kutaura zvingovhika neuko zvinezvi panapa volume yapera manje handina pandakambona kuti vanhu vati handi tinogadzira musha saka zvamuri kuona vanhu vari kupfa friday waizvimba tsanana baba imi makarongei kana dziifunga kana musurudziwa shiri kupedza wamweba izvo makaona rufu rwauya aenda ende ari kupfa zviri fani makarongei chamakaronga imimi tiselaitera mumashure menyu dai ndiri kubatawa nemhosva kuti makaramba kuteerera zvekutaurwa nababa ndiunyepera wanangu makarongei taurai ndine utakamboenda last time asi tichingotaurwa zvekuita daimodai last time yamafamba izuro ramaenda kumurandakadzi uyu ari magumbo mushure mekunge wapwere wapopota wapwere ndiwo wakapopota kumashure uko before magumbo mwakamboenda zvekuina mibva magadzirisa izvo makaudzwa makaita here zvimwe zvamakagumira munzira isisedu ndingati zvatakatsara ngoro ipapapo takazviita hatingazivi kuti zvasati zvapera asi takazviita zvanga zvisati zvapera asi takazviita takabva zakuita kuti mukomana aibva aenda chakaita kuti zvitadze kupera inyi mukomana ndipakabva aenda mukomana wagumisira aenda kudaro ndipo takati ngatichigare pasi futi takambobva uko mazuva mairi matatu anga apfuura acho zvisati zvapera kudai mukomana ndobva aenda saka zvinorevei kuti kana isusu tiri kuti taakudzima moto bwapfuta zviri kutaura kuti toda mhinduro takatopashaiwa kuti takamira aiwa kuti takapashaiwa bazva 1+1 izvi
pane kuti ndaenda nemukadzi wangu kwaana Tezvara kuti arairwe nana Tete handiti achibva arairwa tiri munzira kubva kwaana Tete vatanga kutokukiya iwe murume wacho zvinotaura kuti hapana chingwa charairwa unotaura kuti zvemangu ndandizobada mafungire chiri pachena zvinevanonga mukadzi une mimba ararwa handimboiko kutaurira imba aiwazve hapana anenge aita zvokufuridzwa batibatezvuzva anenge ararwa idiko zvakaoma zvakaenda kugara pabenzi zviri kutaura kuti bhatani namamuri bata makabata wrong bhatani handizvoba ndizvo here Wasimboti ndizvo here Mutei asi sana nababa mamasangana nezvi muri kufungei mushande wenyu idzi niyo dziri kutirwa akwiya izvo zvikuda kudonha futi tu tsoka saka tiri pano so first mubvunzo wangu zvamaifanira kutanga kuita wana baba musati mafamba baba sevanhu veSimboti munozviziva kuti dzinza redu rine zvarinoda nezvarisingadi ani munozviziva chii chisingadi kari mudzinza redu panana baba wenyu papariraita padzika imimi apa ndo pawawa paita mhiripi ndizvoka tisati tafamba bakusimudza tsoka dzedu kuti makambogara pasi here muchiudzana imi nemhaka imi munonyarara muchiziva pakatadza uyu neuyo achinyarara achiziva pamakatadza imimi musati mabuditsa mazakwatireki kuda kupachiremba baba handizvoka ndizvo here uda kuenda kuchipatara kuti dhokota wakuvheneka unotanga wageza kuti urege konhuhira ada kukuvheneka handizvoba kuti unge wakashambidzika ndizvo unoenda here uri kakada tsvina uri pwipwipwita tsebenzi saka imi musati mafamba makambogara pasi here muchionesana mega imi manyepera kunge kuti kwai tinobata namubatani ba muri matsotsi uyu mamurasa nenyaya yekuti haana kumbotaura ba haana kumbodini ba izvo mamuri kuona urunzi uyo muri kufungei pane mukadzi akutaurwa panapa ari kurota zvinoitika mumusha menyu pane munhu ari kurota zvinoitika wese wari kufa vanotorota kuti kwakufiwa hadzipotsi bahope dzemunhu iyeye ari ku uripi munhu iyeye kosema mse asara nopwe chii asara newana akakuudzai kuti chii mushure unge maiga futi akangopedzisira kutaura pane vakupfuura achiti kuda kudonhwa wangani haana kutaura izvo zvakataurwa uye kuchechi imi munoti mukadzi yanorota uri kuti mukadzi wako kurota ireyo uri kuti kurota ane vari kumuudza asi chichenjerai kuti muchapara mhosva kuti midzimu yenyu ichaenda kogara kuwatorwa nekuda kwetsvina dzani yoenda unogara pamuroora ari mui pamaenda kobhadhara kwanani ezvara kuti zvinhu zvedu zvaenda pamwana wenyu unomuvharidzireko yani chipo cha ani anomuvharidzira so mimi waimutongesa kuti iwewe sei uchindotaura zvese usatotaure ngemhai hakuna zvakadaro batsoka anongobvira ndadaro mufonere nitaurira mufonere nitaure naye zvezviso ndinomubvira ndambomurambidza asi unoti zvese zviri kuitika achikutaurirai munoti chii
zvese zviri kuitika achikuudzai muri kuti chii? Ndikoti kurota. Kundorotawo. Pamwe anotauriwa kuchechi. Pamwe anotauriwa kuchechi. Oh, ari namata chechi. Aunamata ZCC. Aunamata Pentecost. Chakatorabva Pentecost iro ZCC chi? Wainamata nawo wari kure kusagambe. Saka akatienda kunokuwa yari ega ega. Saka akatsvaka chiri padhuze. Oh. Amuna kuroora paya asi muti mune mwenje. Asi mhepo dzemumusha dziri kukaroda kugara pari. Maisawe muri wadi here? Muri kutaura nemwana wenyu asi ari chiremba anonzi Mukotsanjera. Ndiri kutaura nerudzi rwenyu kunoku rwamakatengwa mukaroorwa rwewaSimboti wanowana baba wangu. Ndiri kupiwa dare rehope dzamunopiwa mukati merudzi rwaana Simboti. Dzimwe dzacho munorambidzwa kuti musadzipupure uye musadzitaure. Asi chamunotaura imi chinoitika uye zvakutokunetsai kuti seiko ndichipiwa zvinhu zvese zviri kuitika mukati memusha pamwe ndichaguma ndakunzi muroyi kana kuti unenge unozviziva. Ndiri kuwataurira pachena kuti hakusi kuda kwenyu asi mhepo yerudzi urwu yakukana kugara pamuri. Kunamata kwamuri kuita uku muri kutoramba kuti musade kutaura zvamuri kutumwa kuti mutaure mukati mawo. Uye matare nehope dziri kukupangidzai kuti uyane zvakati uyane zvakati uyane zvakati. Muri panguva yakaoma mukati medzinza rewaSimboti. Ndati nditaure wachizvinzwa saka ndazvitaura. Ndakukusunungura iregedzai mhepo ida kubuda pamuri ibude mai. Muda kutobatsira dzinza rine kurisunungura. Wari kuvhara mhepo kuti uye kunemi mutorwa mama mina ndikuudzei. Inhau yekuti iwo wari kuvhara chokwadi. Asi sekuru wedzinza manje akukana kuti zvinhu ngazvibude pachena. Ndokuona kuti watsindira mese umu mukati memwere dzemusha. Saka ikati chiregai ndiende kumutorwa ndopare mhosva. Nditaure ndiri kumutorwa ndiyo ndiri kukurwarisa muchemberi. Pana kurwara kuri papo. Ndikaisa bute chete apa zvinobuda zvega pachena. Asi iwo wari kuramba, wari kuvharidzira kutanga pamurume wako. Ndiye ndatanga kutaurira kuti iwe une mwenje mukati memusha yakati ndine mukadzi ndikati kwete. Inhungamiri yewaSimboti iri kupiwa matare newakuru ichiudzwa kuti ichi chakaipa mukati memusha mudzinza mangu handisi kuda izviba. Ndavaudza kuti mumusha mune zvinhu zviri kuyamwa wanhu. Iwo wari unyepera kuwarairwa wairinga patsi waiboira kuti afanike waKristo. Iwo wasiri waKristo ba. Ndiri kuwabvunza kuti ana baba makadini kwanzi hapana ba isisu tiri kuronga kuti gadzirise musha. Apa wari kubhechera simudza musoro arohwa. Andangobatsira kuti zvinhu zvinake arohwa. Ndikati problem haisi kumusoro kuna ana baba uku iri kunemi mimi. Nekuti vanhu madzibaba enyu akasiya musha wakanaka. Maita basa muteere gai ndivhure dare chichahoira. Musasunge dare ba. Ndaitokudai kuno paground. Dai muri padhuze ndangotora bute makutomhanya so. Mereka ndicheke nyendiri kuno wachasara kusvika chako waira ikoko.
ndilaitoone ndichamboita basa rangu ndangoti ndiwaudze pachena wazvinzwe nekuti wanga wari kuti aiwa zvisizirikanamba ndawaudza pachena wari kungoboira fanika kamba apererwa nemvura maita basa maimutei taifuti na kwanza handivhariba handimuvharidziriba gure putu handiti waiti bai kurota kwako kurota nyiwe kuratidza kwako kuratidzwa nyiwe twauri kuti uri uya muiwa uriona tutidhoma senyine ndisi rutionamba zvotuchaisiriya dzifanike munhu arukwira makatani bhasikoro hana kutaura kuti mune tutidhoma muno saka manje iwe waudzwa nekunzi mune tutidhoma wakatora danho ripi danho ndakatombotora danho tikatomboenda kwamambo mutasani nhau yachetu muitoto tikatomboenda kwamambo mutasa tikaendesa usinata zvino twakaopera hatunaopera makaenda kwamambo mutasa awo wari ukwawo vamagumira munzira tikaenda kuya mupurisa tikaenda kusinata vamaendesa tutidhoma tikanovetwa kaikoko kusinata ikoko vamadzokera vamaita sei pane zvakazongoitika munzira makaita sei takubva ikokoko takanyora mupurisa anyora maminutes kwanza handidhoma mandinyepera pidikugiya tomquit handina zvandinoziva bai manje panofiwa da kuona mukuru nemudiki bach ndo zvakaitika izvozvo ndiko kupfa kwakadindu nyepaitika izvozvo izvo makaenda wakovhetiwa ndo zvakaitika izvozvo izvo koi wakaenda ere kovhetiwa anga aripo makaita senyi mabva ikweyo abva ikweyo ndingati ndangangonzi ndaimugadzise nyaya dzenyu dzimushaudi inake ngasana but kubva ipapapo hatina kuona change yakamboitwa pane zvakagadzisa kuti tida kuti aiwa ngatigare pasi tichitaure but hapana chakadi kati tanga ndingodhonzana chete ngatigadzire ngatigadzire but pangoni makakatanwa chete saka pane chakabuda baba izvo makaenda mundodidini takaenda tikataurirwa takataurirwa totonga mambo mutasa chakatanga kuipa ngechekuti mupurisa wamambo mutasa akasvika kuvaiti nitsamba navanaka zinata ndisikiona emaminesi zvakangotangira kubva zatadza kutsanangurika wamambo atsanangurika kuti paka pasina umbo koi makatadza kutaura here kunareta matare enyu ndikataurira kuti iwewe une mhepo yechikwambo iri pauri asi wakabata asi mazviro kwazvo enda unogadzirisa wakadai mungatadza kuzviturikira yamwe pasina tsamba wapa panonhu vanosvika 7-8 vamatadza kuziva zvingakanganwike here zvatataura meetsagari pana kanganikiba mwakadini mutei mwakaita sei takasvika pamambo mutasa pacho iri mudare sinzi nhirikiri makagutsikana here nezvamakataurirwa auko ndakagutsikana zvakanyanya imakabatwa handina akabatwa ndiye pane wakanzi enda wagadzise zvawataka kuti auti enda wagadzirisa ndati akabatwa ndiwari munini wangu ndi akazi enda wagadzirisa uripi uyo aripo ambera upi uyo mutsvuku iwewe iwe bvawati ndanyeperwa ngekuti pindura mubvunzo iwe wakati ndanyeperwa haina unyeperwa wakataurwa chokwadi chimbomira ndakataurwa chokwadi wakataurwa chokwadi makagadzirisa here baba murana baba wangu makagadzirisa here hatina zvigadzirisa kangwa iyoyo urikuda inguta makakatana mukuma kuti ngatidai iwewe neuyu apa neapa irake neirani apa panzvimbo tudzi hapana mudiki hapana mukuru baba uku kune marabos uku kune marabos misinga kwese yakadarezve hapana wetkondisenzi baba iwe apa magetsi aripo andizvoba aiwa ngatidairane wana tsoka wangu wana urupera ndewedu mutei tinoita mukusaziva ufunge
imimi munofungidzira kuti wanhu wese warunzi tiri kukupa mushonga weupfumi uruzomuka yati nyoka muri kuti dai munhu ari kubvoiona idoti tambaramba pana pane ungoitambira here aiwa taurai chokwadi vanhu vamwari idisguise yekuti ngokupa turi tumiti tungani asi patumiti apa tukanga twasvika mudhara 24 26 21 28 2020 tumwe tunenene pamwiri chakatofanana nemushonga chaiwo munondobaiwa jekiseni kuchipatara makambotaurirwa inonzi mujekiseni umu mune kamuti kakati nekakati kunonzi jekiseni kuti jekiseni isikireti yana chiremba handizvoba asi wakakubarai wakati handidi kutemerwa nyora handidi unoromba handidi unoyapfuta handidi unobata chakaipa achipinda nacho mukati merudzi rwangu murumbo pafunga here ipapo hamusi kuona here kuti makakanganisa musha tarisai zvaakuitika zvaimboitika here mubvunzo saka murofungidzira here kuti mimi dambudziko ringera sabhuku kana kuti zviri kubva musendiraini timo sendiraini bvairo washuwa midzinza rekwasimboti nemasimbiri akaita mbanda yenyu ichivhurira midzimu kuti pindai henyu imi hatina anotemwa achirara pasi wamadonhedzawa wari kumuka muchabonera muchakwenya mutsoro nepai kudari izvi kuti apanike munhu ari kuguma nhata nezvamaita izvi ende nguva yakwana ende wafa wacho uri kuroteswa mwe zvisingaiti vari kudzoka moto imi makaudzwa kunzi mogadzirise zvinhu makagadzirise nazvikwanisa kuenda kwamamuta ungatibvunzana namukoma manje kuti ngatingatigasika ingaizvi uye mukoma ane zvake zvaakabatwa kuzinata zvakatarwa kuzinata iwewe wakabatwawo mukoma akabatwawo handiti ndizve ayo ngatiwirirane nenyaya dzangu ndakataurira aiwa kana mudara mukoma akabatwa iwe wakabatwa handizvoba pamanzi chiende kumba modini mogadzirise reka ndikutaurire kana pachicomrade kana kuti pachisoja kana mada kuba pamastori munofanira kugadzira confusion ndizvoka kuti vanhu muone kuba unozoti munoitwa sezi wanoenda wari 6 2 wakasvika padhoo paya paya wanoita kunge waruda kubvunzana mari obva watanga kukiyana matiri operator wanawani metse makutarisa chi fight yani zvoba awa mwari uita sei kana watosvisa bhambu mustoro watosvisa bhambu mustoro 10 minutes fight yapera munozoona kuenda sorry zvapera imi mukati vanhu wanga vari kuita sei kwari kukana inonzi disguise and stealing mdara strategy pamunodzokera kuti foni handina foni tiru yavhurwa mari yaenda nawani wangu poindi ndaitaura kuti chii kunyepera kusawirira kweji hakusi kositogadzirawe but idisguise kutsona kuti zvizvo izvi zviendeba achapinda chibhagera nokuti kana munoti wana wapore chinoita baba akangwara akanaka chinonzi baba warume kana wapiwa wese wachaita wana baba chinonzi baba kutambira chakanaka chiri kuuya chakaipa muroora akararwa iri kusvika kuna baba mwana akuramba mwana kuna baba pfuma wada kuchata kuna baba mkunda nyakabatwa nechikomba kuna baba abatwa neuroyi kwakaroorwa kuna baba iwewe mukadzi wako ari kuroya kuna baba kwasekuru kwaita nyaya kuna baba baba wacho futi akaita muroyi inotosvika futi kuna baba saka izwi rekunzi baba rinotakura uyipi wese unaki wese saka mimi musafungidzwa kuti kana magara patebho yekunzi baba ngeyekungoremekedzwa mopiwa tii cheteba bachi unombodhonzwa butsu imbopiwa uidini asi unongomuudza izwi rekuti hazvinazvo mhosva uchaitawo baba mangwana uchazozviona kugona kunodhura ndingambobvunza
Kwa uri kufemeruka hana kuita kuti aiwa ini chi ndi kukwira ndikufemeruka kana ndikafamba kana pakakwira bento ufemeruka mazuva ano yese muremerese une muzaridzwa ndakatomboenda kukiriniki ndongofunga kuti ne-TB ndikanotesta zikazi hauna TB kubva pawagara pese apa ka ndasokuona kudhara kuti mavharubva yandirimboatarisa kuti mbo here saka ndirimboakula hangu so ndinyaya kozi ndikakuataka zvakadaroka unogona ngooma uri ipapa saka ndikuona ndirimboidzikamisa ndasobvira kare kana tarisa hana yakuona ona zvari kuti iyo nyange akagara kuwetsa utori kuona kana pakamera chaipoita kuti teko ko chii chiri kunetsa muri kupindwa nechando here mutei ndikupai pachi ndambobvunzawo hangu aiwa ndisandoda kubvunza indaambobvunzawo kuti inini muri kuita sei nemisha inini ndazwa munin'ina achitwazi ukoma takaenda akabatwa chandakabatwa ichi handisi kuchizava kuti ndakabatwa chii takaenda kuzinata tatirwa tatura uyu neuyu neu totaura kuti chandakabatwa kuzinata chii saka imba makabva kuzinata makagadzirika ndakasvika kumba inini ndikutarira munini wangu tamasi zvinezvi akatiende kupi akatiendese kuzvinhu kozi akasingaziendi akaramba achingoti kana mwedzi wapera aitopera mwedzi kana mwedzi wapera aiuya pamwe vangu achita kuti auri kuenda wega kusvika ndagadzira mari inini $300 ndikaenda kune uyu munini ari apana ndati mona andoite sekuna mukoma wako uyu ndomudza kuti mari ndaanayo tikutende kana usina mari iwewe toshandisa yangu yekuti dzokesa zvinhu kwakazidzokera zvikarambwa kuti zviite tikaita kechi2 tikadzoka futi zvakangodaro asi zvakangorambwa futi saka chandakabatwa zacho ndanisozachichivaadimira tsoka chimbonyararira yenyu ndimedzimati ndizvozvo ndarota munhu anonzi Mandeya ari kufamba mumusha watangweni Mandeya mava asi Mandeya uyu aidudzira Chiremba ndakarara hangu ndizvozvo ndobvunza Mandeya ndoti iye Mandeya uri kudei mudzinzare wasimbori siwantarisoni ndakawarapira vanhu ava tikapanana zvatakapanana asika nhasi unowabva wandikanganwa wabva wandifuratira takuti wani ndikapiwa umwe anonzi Magodo Mondorwe ndikapiwa zveumwe asi mamuri kuenda makadari zveMozambique kuenda mundodari zvimeno komamuri kuenda muienda muri kutamba mesi zanu ndanyarara ndozoona aiwa bvembembe dzenhombo dzeminamato hanyiwakani ngati kaseti kuti ipera uri presaina ipera uri presaina ipera uri presaina ndobvunza kuti ko zvese zvamakuita murudziro sekurobvunza kuti ndizvo here zvatakatsidzirana kuti zviitwe mumusha mangu mune jira tsvuku rakadai so ranga riri kukarara richitenderera mumusha rikutaura mhaka kuti makandiurayirei manene watorwa uri kuti takauya kororwa taurayiwa nezvinhu zvenyu munomu takafirei yatimu yebhora wamwe wanga rusunga tumabhasikiti twakadari izvo osunga tumabhasikiti moiswa tumishonga tunyunzi ndoda zvinhu zvangu nzanga zangu dziri mumusha kwa wana Tangweni yatimu yenyu yebhora kuti umwe ane majekisini umwe ane mabhaniji umwe ane mashutazi umwe ane mabhora kwetsauda kutamba bhora ihope dzese dzina ndiri kushungurudzwa nadzo nchitaurirwa mukati mematare muruzwa asi nadzichitaurana nababa wari ipapapa achenese musha muruzwa muri udei imimi muchenesa musha nekuti muri umwe mimi tivhare awa mojiva imimi muri udei kuti tisevhe awa rupera awa handizvoba tovhara uku toisa imimi mugango zvakanaka kuchengetesa musha wese bhozi kurudiwa wamwe 2 warofanira kuenda ende wanga wakateiwa wapwere saka tuti tivhare eduka 2 warudiwa tiunze kunoku izvi mujaha matamba wana matinawo aiwa baya zvaita tovhara edu awo umwe nyadaira ruko ati pakaoma todini
kuzogadzira musha wacho ndinosa mushango kuti kunyangwe bhande rikauya kunoku but still dambudziko harina kupera pamumusha rindorima saka solution kugadzirisa musha. Saka mimi mundu adzodzera kuti wamakatora tutsirodiwa musha. Ndini makatora muti mudama rake basa ire mine kutsigisa mishana ucheni nekuzviti. Saka muri tadzodzorere. Ndambo kubvunzai. Mtemo wesimboti unonzi akana wapiwa matumwa. Unyepa. Mira. Unyepa ende. Musatemerwe nyora. Unyepa. Kanenu kantarisa mpetse. Auni nenyora be. Wava. Fanike kwandiri wesi ndikapiwa zvinombo ndikandopiwa pana atisvikiwe padzitsipe gate pa zvile zvabora burugwa zvadoda zvosara. Ndikashingirira kuisa pakabata kusunga kuisa motikari nditosvika kumba pandaisa ndipo ipapo manhero acho kungoya mukodzo aitakura kapepa ko apashada baba gwada kuramba ndakutozviziva kuti hazvidiba izvi andizvoba zvino mukova ndakapiwa nemi urikowo ndosaka takadzowa sipota mburo radiba yangwe mabhoyi handizvoba ndonyepa here inimi mukasvika ndakafa ndiri apa wedzinza wandosvika matemaruwa kuti ndiani nditsoka matotemaruwa ndiani wakasvika wachinza kuti ndini ningi simboti mungona tsangogara patsoti baba makadini ndunyepa hazvina basa kuti ndimasambu ndiani ba ndiunyepa here chakambosunga bhonzi rakadaro pasi rese kana dai wende Malawi ukasangana nemusimboti kana apiri kana ari musimboti tinongowirirana kuita chinhu 1 chinhu ichocho chihombe manzwa ende chisingadiwi kudzinza kwenyu kunyange kwangu kunyange kwemwana uyu kunyange kweuyo kana ari musimboti anza unondoiona ndiyo ndandiri kwana chikafa wakarambidzo chikafa yachena yakwenda wakabika nemhamba dzekupwira takaita 1 week tiiperekedza zvakasiyana kwazvakabva handizvo nhasi ndati nemimi handizvo here wakomana zvinhu zvamurunzidzokesai mururamba nazvo makadzotsera here zvamanzi mudzotsere ndikati patakaenda handisati ndadzorera ba ndati makadzosera here makanzi mudzorere handisati ndadzorera ba chikonzero chiri kuti musadzorere bande shenyu kuti nguva itaida kudzorera yacho hatina kukwanisa kudzorera saka takafamba tiizoenda aiwa kani chiri kuita kuti mutadze kudzorera chinyi kushayikwa kwemari here kushayikwa kwemombe here aiwa mwanangu ndiri kukyosara ndiri pezi musakyotaura chokwadiba ngekuti ungonyatsa ukaona kuti uyu ane tsvimbo iwe wavi kumura usare pezi ungoziva kuti ndingosara ndikabhobhodzwa tida kubudirana pachena nevana vedu tirege kuita gakava kuita kuti kana vakutibatsira vatibatsire mumweya mutsvene nemuzvokwadi ndinoziziva kuti mese makagara pamusina mari bebe ivo watiri kupedza ndiwakutibatsira ndiunyepa here wanangu budisai zvinhu pachena tigadzirise tirarame chete uri uchadzotsera ngenyiwe kana iri self defense yangu ngondotaura zvoti defense yangu aiwa ndingazvizi vangu bange zvinyauridzo zvoida kufanira kuchienda ndingati self defense saka chiri kukutadzisa kudzotsera pamakasobva kuzinata mambo uyo ashiri kutonga kusvikira nyamusi pane makore mangani nguva yareba kuti chaita kuti chadzorere choti maji nguva yareba tingokakadza namukoma chisikabuzaniba nyane zvinga zviri kungoitika mumusha alright iwewe chausiruwirira nabana mukoma wako chinyi kana kuti iwewe taura zviri pamwoyo pako kana kuti iwewe urida kunzi iwewe ndiwe dzokesa uyo asingadzokesiwo ndo pane gakava renyu kwete ipapo ngepoti ndidzokesewo kusairani kwacho ngekuti kwatakabva kuzinatawo vaizi iwewe chimukoma iwewe tiri kuona iwewe varima munda wako iwewe chi asi magwera kubudira kumba kuumwe mazona
ndozvakataura kuzvinata ndozvakataura kuti iyo tiriona apa rurima munda magwere munda mako asi ari buda kumunda kumwe zvakafamba sei achibvunza so vana vedu vanopindura kanzi kurasira kako ndonyaya takazoenda kwamutasa kwamambo mutasa ati mangira kuti andapumwa uroi ine munini wangu ndopakatanga nyaya kuti tizoenda kwamutasa inini maenda kuHarare mabatwa manzi endai munodzotsera zvinhu kwazvakabva hazvisi kudiwa bamunyi musha chiri kukutadzisai kuti muendese zvinhu ndo chandiri kuda basi zvekuratsirirana hapana asina kurasirira kumwe bamese makadai hapana anobuda dhibaba mese muri makudo tichasvika huko ndinoda kuti mutaure chikonzero chekuti hatisi kudzotsera baswiti ngekuti iri kunaka hapana kunaka kwaipita ba gutu saka chiri kuita kuti mutadze kudzotsera zvinhu zvisiri zvewatsimbotiba chinyi takati isusu takada mudziko rekuti vanhu vasungirira nyaya dzakati kazirufiti mbotakati ayo ngatichifambe tudi totigadzire chipi baba mudaoramba muri kufamba mirai mudaoramba muri kundofamba kufamba naye vanhuwe mukomana chaiye kuzorora anenge apfimba wasikana 500 kana kuti 20 ndunyepa asi ungozosvika pane kuti uyu ndiye ndatotora uyu zvino ukaramba undoti ningokuda 20 years ningokuda basi uri kundoenda kana musha unozobvunza kuti ucharora lini but amabhebhi ndinawo hobha onzi asvi iwe tatuda hwani anouya kubva kana wada kuiwa uri 5 ngawauye pai paumba iwe undoti ningokuda aiwazvi wanozozviona kuti uri ukonzwa ini ndiri kubvunza munoramba muri kundofamba muipedza mari harari mutari pano yabuda mari mangwana mototi paipe handidzoba pamwe ngaibude kokumbogadzirisa pamaruziwa pacho atitori process yacho kuti tiende ukadoma kwachinga tatotiyauraidza mari kuti tiende kukado tabvumira semhuri yese tikatobvira mari mhuri yese wadzinokwamawa kumba sati manje tiri tiende ukadoma sati tatisapo taenda muswa 17 muzwa kumai musuno kuti taifanira taenda ukadoma kutakata takapangana nehama dzakabvisa mari nana mukoma pamusoro ibaba mambo mutasa uyu ndikafunga akabviswa pachigaro lini nyaya pamunozoenda kuzinata makaenda lini pane makore mangani diwana mhai pane makore mangani waenda kuzinata saka tetangati 17 wezuro mai aiwa 17 wapfuura nhasi 19 vari mwezura ewo ndipo mamadodzera machitida kuenda taenda ukadoma zvinhu zvacho kukadoma makaenda pamakaenda kupiwa zvinhu izvi pakwaya zvinhu izvi makaenda neuyu vatakapiwa zvinhu ini ukadoma paizvo ndakapiwa ukadoma pa nyaya ipo ngekuti mudzimai akafira mumusha chinzani kunzi haro zvatobuda akuzvavatanzi munhu warora haroriba anichi ngaichikamba akapiwa murume udhanani namaba wake nditobvunza nyaya igora ako anga achiita kwazvo zvinzi aiwa zviro saka ukadoma muda kolipa mukadzi wenyu ndosautaura kwakaita da kudzorera chii mukadzi umusha kwake nechikwambo chacho chiri mumusha dzorera kupi kadoma kwanga akapiwa mukadzi ikoko vatadzorera ikoko ndosautaura kwakaita kwatakaenda ndononga wacho wanga kuti tiende ukadoma wongoziye mutorwa ndambokuudza yangu ndiri pana ndambokuudzai mataura ndakuudzai mataura mbodaire ndakuudzai mataura kuti munechi right savasaipo saka ndiwe mamufunga kuti muda kudzosera iyo ndotati tiende sekuti tiende ukadoma muswa 17 ndotataronga kuti tiende ukadoma iwe saka ukadoma kwacho ngozi yacho iri kubuda here munhu wacho ari kubuda here mamunhu amuda kudzosera miri kubuda kuti ari kubuda pane ari kubudwa ndiye mwana hapana ndandanzwa rabudwa ndiye saka mamuda kudzosera muchiti chiini mamuda kusvika ikweyo muchiti chii chikuita takaita kunzi munhu anokonzeresa chii mangwana anozokonzeresa chii
Mozviyanwa kana chimukadzi wauti wakatora mukadzi wangu. Manga muruda kodzotsera muchiti chinyi gogogoi masvika paana Tezvara. Taurai pafambisire buda kuita tioni. Pamusoro chiremba. Nani abasona baba ai baba. Vana baba anovarundana mabataura. Ibaba amuka chada kutofumbira hangu. Sikarebese nguwa. Iba kuti havasitoziva. Zvakatauriwa ndozvanga kuti endai mudzosere coin yawakapiwa kun'anga iri koko. Ndo coin yayo unosvika kadoma ndizvo. Unongwasiya chikwambo chiya kwachakabva. Saka isi baba bwa tinoda kuti direct onemi asitokuziva kuti zvakadii. Vana baba vataura chokwadi vasikatitenderedzi. Bozi vana baba chokwadi chaizvo vaungaza uchiziva kuti vakatora coin vakabvisa chikwamba vakachisipa mukadzi wavo. Ndo chirupedza vanhu pakutaura zviko zvinezvi. Saka usitotaura chokwadi chaizvo vaungaza kuziva kuti chikwambo chavanga vakachengeta vakachibvisa pane mukadzi wavo. Vakatanga kuchipedza vanhu vakabva vachisa mushamama uyu. Chikwamba ndicho chiuzi chidzokeswe. Saka kuti chizoso 70 chiuziwa chinoda kufuta vanhu 2 vamataura ivavo. Saka iwo vanofanira chokwadi vasikaiti zvokumburuka pamubvunzo banga. Vataura chokwadi chese chakaisa kuitika semunhu mukuru kwete kuti mwana mudiki. Baba vataura chokwadi. Plus ndiri kutaura nemi zvakanaka. Ndinoda kuti kana muchifambisa dare ndosaka muchiona ini ndichigona kuendesa ngozi nezvikwambo. Ndiyekuti ndinoda kuti chiite mutsara kana mudhara wangu akagarapo akaisa heti apo. Arunyatsombokunzwisisai kuti murumboti chibuda kuzamba kuti kudii. Toti mukadzi wamakarora anga ine ngozi nechikwambo. Ndizvo zvatotaura. Anga ari mukadzi wechikwambo ndizvo. Chikwambo chechi chakukurorai ndizvo. Imimi muinaye semunhu angana switi wake makambochigurunurisa here imimi pamwana uyu kuitira kuti musare nemukadzi akanaka. Kana makadaro mune mhaka nei nekuti makagurunurisa chinhu chevaridzivo vasipo. Saka chinomhangara kuti mandibvisira munomu chinenge chiri kumba kwenyu. Urunzwa Shona? Urunzwa here Shona? Aiwaba uko anaombochibvisisa baba mukadzi changa chiripo chinofanira kupisawo kana imi mukachidzinga kunoko achifaniri kurambira chiri kunokuba chokupedzai imimi musina mhosva. Midzimu yedu isisu yewatangwena ingavhikire pfuti dzichibuda mvura yotadza kuvhika mukadzi auya netsvina. Pane secret yamakatamba nemukadzi nemwana wewaridzi yamunofanira kubuda open and casted pachena kuitira kuti zvinhu zvimire mushe zvaita kuti magnet iyi ibvume kubatira mumusha. Midzimu yengeda kuti takanona chinhu chakapfumbatwa so. Kana musina mhaka imimi china yaingabatika bamamuri inongokuratidza kuti ndiri munomu. Mukaitukirira kuti dzoka kumba kwako ini ndakaroora mukadzi handina kuziva kuti ndizvo zviripo inoenda. Ndikunyepa here vasharukwa? Makurukota ndikunyepa here? Asi ukaona iri kugeza mako umu pane soko riri kuita kuti korera ikubate tsvina iri pamukova pako. Sei siri kugeza kwana Tezvara? Sei kuya kugeza kwedu kuno? Ende iwe manje nemukadzi wazoziziwa rini kuti mukadzi ane nyakanyaka? Ndakatoziva kurwara nokuti anga asingahiba kurwara totaenda naye kumoti dibvunze kochi chikonsekwensi ai mukadzi anga asikatoziva. Saka munhu uye chikwambo chichi munhu baba vacho akauraya munhu saka vari muvhara kudya ndechikwambo chechi. Pane wana wako here mana? Good. Iyo mhepo inombobudirira pamukadzi wako? Asati arwara ba? Nami ndandambona kuti akambobudirwa kanotaura chichi hapana ndambo. Kwakurwara unombosangana naye? Ndamusangana naye ba. Saka akangotanga kurwara patanga kuramba chikafu zvatomirira ipapo. Ndakazenda kubvunza chikonzero. Chokwadi ndoturuda. Chokwadi choti ndikaziva kuti hariwo zviba ndikaveroora ndikapedza. Chimbomira. Iwe waona kuti mukadzi wakari urwara handi munhu yedu kwawoyo. Wakadaidza here wana Tezvara? Wasangana nenjambo iyi? Tezvara mhanya! Nditezvara ndini hero. Natezi kwakusisina bwanje wakatoita.
baba tanga sipo baba wacho baba sina hakuna wana anga dzakashaka wakasara mukomana muchiti zvati kuva makorani umwe chete wani wacho anga alipo ya mna mudaidza ba anga tiri mwana mudiki zvoti izvizviya akakura mai manje wakatanga kufa musoro memukadzi wangu wakatanga kufa na hanzvadzi dzacho vanasisi vacho vese sara mukomana ari ega nemusikana ari kubhula vari tuke ndo asara ivavo saka azofa evo akayakomirira kuiga kwemwana ndiani kuya akayakomirira ndi mai vacho nasisi vacho mai vacho nasisi vacho mati makawaudza here apa handiti munofamba mira tsagata tese kubvunza kuti chii pamaudzwa mai vakati ai natisuziva baba vanzi murume wenyu akashasha maoko inzi hapai ndomboziva baba nemai ndokauya akamirira kuiga kwemwana wavo ko mabhasikiti wanga unawo musha makangari basiketi basiketi ni basiketi nambona basiketi ko machira machira ngauti machira ngauta zvemanje manje zvemachira sangana nemubvunzo machira ndikuona musha mako anga ari chete handisida kare dzuro wedza ngezvakati aiwa ndandisina ba uri kunyepa aiwa machira zvemachira chokwadi nachitodzirwa chi musha wangu mira chinochengeta munhu chinochengeta musha chi iwe wakaudzwa kunzi musha wako wana wakawada kupera toda kudzivirira musha wako iwe ukatenda kuti nda kudzivirira musha wangu ndakufenza musha wangu ndizvo vawapiwa machira machira ndo akadzivirira musha wako ndati kwatoya munhu akaisa machira ake aisa machira acho chipostori here chiwanu here chii kumadzibaba vawapiwa machira iya yakanitenga machira bhayabva aisa machira acho pai erudzi mati erudzi jena negreen nered matatu makara matatu red green newhite red rakamirira chi red rakamirira rakamirira chi rupa kwakaita iwewe vawaisirwa machira yayo mumusha vawati hemen isai henyu nekusaziva vanhu vazvifamba sei vanoti kuti vane vanhu ndikusangana nazvo chi mukurota chivanzaivatitidzire musha wako hapana mhinga mbidzi njodi saka chakavhara musha wako chi iyo angoti ndinongoisa chete chodi zosiya zvakadaro tsoka musazobirwe makatarisa kana kuti kuyiwa pfungwa kuti kunge musikana unomunyengeredza kuti ngatiende hapo ngati iwe uri uzoda komurarapo bro mtu anasamara ambaye dako kuita zvada kuita hapo kwete uda kunyepera kuti ngatiti toda munhu anotaura chokwadi mutei hamusi wana wadikiba chinolinda munhu paumba chinyi gadhi tikaenda kuchirungu kuna gadhi faucet everyday anenge akadai so uya achibva pachiuya umwe handizvoba pano panyorwa pagedhi unzi gadhi aleti faucet ndonyepa here anenge achibhadharwa pachi pamwedzi pa saka imi migadhi wenyu ari kugadhai paumba anonzi chiisa rake angangova machira chete ndakuzvitenga handinopuwa zvitaba saka gadhi machira ndangozvitenga machira kubva nedai maperere muri kuita wanhu aindonzi endai masitoro tenga majira mungadai muri kupera here pane kasitoro ndakuzvitenga machira tiise pamba kuti pane zvinokunetsa zvinogona kuti zviri kukunetsa zvinyi imimi zvazviri kunetsa izvinyi ndaitaura hope dzendairota mairotei hope dzendairota amwe wenyu maomba waudzaira mati pamakauya muisa machira enyu nezvombo zvenyu mumba izvi makavataurira here vamwe wenyu aiwa muri yangu ndivaiziva imimi megamba menyu ini newana sikireti zvakanzi imi ndindirikugadzira musha wenyu mira uyu andi musha wako here musha wangu ko uyu andi musha wako here musha wangu ko uyu andi musha wako here musha wangu
sei wakaisiya kusiya kwendakatenga kuti manje ini pane hope dzindairoda tichinesana nehama dzangu idzi kwete nehama dzangu aiwa kani usati nehama dzangu anditoendesana neuyu ero saka ngei urusura kutora toendesana neuyu uda kunyepa kuti hama dzako dzipi andida kutoita kuti iwewe ndendaendesana naye ndendaendesana naye iraki neirani ndendaendesana naye mukatora chongwe mukakumbirira mukaita zvamakaita nembudzi mukaenda kukasango mukasvika mukapira mukaita zvamakaita ikoko ndandisipo ndandiripo here aiwa dairaka comrade ini pambudzi ndakatouya mbudzi yakabuda pakaya magumba ipo ndoziya pambudzi mbudzi amberi na comrade mbudzi takaibvisa pakauya magumba aiwa ngatibhunyarani ndiri kungokupa chete kuti makaita nebudzi mukatora mukaita zvamakaita handizvo muitaurira muita mesi dzako mudhara anosa kukunyepera va hapana chinofa chakagadzirika pakati peuyu neuyu nekuti iwewe uyu muroyi wako iwewe uri muroyi weuyu urunzwa mururasirana dzimba dzenyu izvi hazvidi kushopera hazvidi anorota asi yangu yekuti tisunungurane iwewe uchabvisawo mabhazuko wakaisa uyu achibvisawo akaisawo kuoperation chakwana nguwa excuse me tichambira rifikira don't worry chat Discuss TV, you know make it such a